avo kuMozambique. Haiwa baba vaya pane rimwe guru vari pane rimwe guru kuMozambique handiti. Alright. Ndopanda vatanga kubaziva 2021. Okay, ivo Sekuru Tembo. So so baba vaya ndikutsvaga mukadzi ndakafirwa nemukadzi ndine vana 2 vakomana matwins. Ndikati ingewa ndazviwanira. Ndikati inini ndine 44 years kanzi inini ndine 42 hazina basa. Alright. Gare inini ndogara kundoshandira kuMozambique ndiri kuchengeta maministers. Okay. Muchengeta maministers ndogara kumaministers so tinogara tichifamba asi I've been coming to South Africa so. Yes. Gare makusenderwe zuva nakutumirwa mapictures mberi kuteki. Asi ari kutumira outside asi kutumira face yake baba ava ndikati ndingazviona kuti baba ava. Mapictures anga akanzi chii? Picture yemasoldier. So pane rimwe pari kuti soldier. He's saying he's a soldier. Nyaya iyo mukavabvunza kuti amai vandifonda nyaya yakadai vanoziva vachanyara. Alright. Ndachosvika kuZimbabwe. Gare vakagara pane imba ndatova kuZimbabwe. Ndinoda kukusaka kuti iwe uchikwira ndege uye kuno kudai kuti. Muzinzwa? Ndikunzwa. Inini handikwanisi kuuya iko kuSouth Africa nemabhazi. Unogona kunditumira mari kana kukwira ndo marangu haisi kunyatsokwana ndokwira ndege or ndodhiraivha mota kuya zvokuona. Ndikati alright. Handiti so that guy was waiting for me kuti timutumire chi ndimutumire mari asi kuti tinofanana. Next day baba vaya don't seem to be serious dada kuti dai ndinouya kuona iwe wokwira ndekuya kuno kutende kuba kuri. Ndikati within 1 week don't you know me you've never met me in person or kuti kuona sei. Ndopandakaona kuti baba vaya vakatanga kundituka ndo zvinoita mahore kuSouth Africa izvo hamusi kuda marume unoda kuita nyaya yenyu yechihore. Gare vavhura group vatova negrupu ravo reumbavha ravo ravanoita. You need to address that issue. Mavictims akawanda chabuda. Baba vava negrupu ravo reumwaro handiti ndopavanopinza vanhu. Ini ndabva ndapinzwa ndikaita admin because handiti murume watova mupangu vechitumira mapictures ekunyepa kuti ndine munhu vandinoziva ari panzvimbo yakati anoda kukadzi chii vanhu vechitipa baba vaya. We need to address that thing. It's very serious because murume uya imbavha anogara muno mukamucape town muSouth Africa yes, so you need to address that issue. Is imbavha. Okay. Aiwa ndondoa on it. Akanditumira imwe photo yake sina kufika problem phone yangu yakacrash echindiitira video inga about 2 minutes. Manje memory card yangu yakacrash ndasina kucrash ndazoforward chaito munhu. Okay. Aiwa tirikugadzirisa nyika aiwa tandikwe vanhu vari kuita kuwanda. So vanhu chiti that people they don't know this guy even kuziva haisi ng'anga iya anangobvira kuita ng'anga upenyu hwake zvianozvipfekera ega chete echirobha vanhu vari. True. So moita audio mokanda mupaya nyanda kuudza iyoyo. Aiwa ndoita audio ndokanda. Handiti anoshandisa number 082. Yes, that's the guy. Alright, it's okay. Maita basa mandipa information again.